Oyo, mairase. Foke. Wairase. Oyo, mairase. Apana, amanaka. Nasina tibotsika foke. Wairase foke. Pana vanakula zvangu badini bro. Bude timu unoziya vanokuketa uchirwa mahaso zako. Ameno kana pane mari wanza anoona mavideo zangu unomuketa foke. Ababa, nasi tanda kazokutorai, waise. Yes, baba tatongosvika ndakatongoona wakakula ndakati ketongotanga tongorwa vlog tiri pano takaenda. Waise, asana mbopinda newe. Tamina nemsegero. Tambura neko ndine. Tamba kuputesa ndio. Okay, bro. Sawa ina se. Pana meta hilo bro. Hapana. Muda si ndiani madam. Muda se. Ndiri boss wangu. Kwa madam wako otingwa digi. Madam wako amusweta zvimana iche. Guys, ukora zvikira pana pe. Ya madam. Nesema une makore mangani we? Yes kani baby girl une makore mangani? Ne 19 years. Auna 17. Andina. Une 19. Guys kama ngauri kadika. Ndide kanduzvionera mana kana kuti. Takura? Iya akura. Kauti ngadika munaka. Anyways, amana today is very hot. Anyways, what's good YouTube? This is your boy President Rasco Dudu. Welcome back to my YouTube channel. Today I'm back with another banger. So, amana, no mutamba ne mukasimo game. Sada buy what do buy. Waisa, what does it? Usa meta zwe. Ka game gewa. Don't worry. Sana kupina newe. Wanakamboisa pa game ndi Dario cameraman. But nasinda kupina newe game here. So, what's happening today is that I was kutora. Wanotokia buzuka. Uira se. I was stupid bro. Saka wona keo. Zvandira kuita panapa. Ini ndema games anota pana couples. Ma 2 minutes. I wouldn't face wangu hapana. Amenoti ndokukula panapa toita situkora game 2 minutes but rachira chadorowa. Andika. Game boy is dangerous. That's dangerous. Atakakula ma games. I was still bro. Amanaka. So today we are here with another couple and you know me. Mazono asora ndokuita kuti siye. Muita ripi hapa bro. Mazono ndokuita ronzi breaking relationships for a living. Kudambura ma relationships. That's why tasvika panapa. Saka manaka ini ndotamba ma simple games ema couples andika. Ndotamba game ronzi exchanging phones for 60 seconds. You okay hapo. We exchange my phones 60 seconds only. Tange yao. Tutanga yati. Amevumirana nazvo. Andovumirana nazvo. Save zvese. Yes. Bo akasika ngwanira. Boa. Ausungise rewe. Andisungisa. Iwewe? Sure. Okay. So amanaka takuda kutanga panapa. Ini ndiani? Ndiyangu. Right, bring it here. You unlocked it. So mdara doti mucheke phone andika. Musecha kuti morning after mo clear, musecha kuti nudes mo clear, musecha sexy mo clear. Siyana. Natron. Maisa morning after sex nudes money and everything. We wanna see kuti your girl is not cheating here. Maisa. So chichi nito mrambe. Kana yandichitawo apana kwatinoenda. Bana kwamnenda. Mambo sanga nakupo ningoma. Muzvira imomo. Muzira? Momuda singaiti? Singaiti. Oh. Ndatombotea marriage. Amindi. Mune makore mangani? 19. Ya nyika yedu Zimbabwe kai. Yakuenda kwa Sapatina. Yeah, but anyways, at least I'm just sungise but inini I would advise you to mumira kusvika namba 25. Aiwa, ndimiri. Amumiri ba? Anoenda. Inamba dzani? Mama kona namba dzani. Mama toto charge. Inamba zangu. Still hapo. Why are you shaking? Una phone iriku? Safe. So out of 10 mota something is 100%. 100. Unomtrust achi. Wacheka Instagram. Wacheka Instagram. Zvachira zvese. Guys, let me check the phone in. Because it seems like he's worried to check her phone. Unonyatrust munhu wako sereka nditika. Guys, let me check the phone. Saka if you find munhu wako achichita, unoita sema. Tomamisa munhu apana chekumira. Waloda badness. Angazochitera. Wati unota unodzemura. Ndomurova noti angandiwisireka nguva dzangu. Bro cause so a story of what they say. Alright. Let me check in the phone. Let's go on bana baba sadza neropa. Roza one. Okay.
Murundi nyaya. Aiwa, tungosasa vidunia dzedu. Okay. So guys, we are now going through the phone. Unonge first so cheka. So I'm going through the phone and we are checking what's happening here. It's another day, another dollar. Up is dry. Amazing. Okay. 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 So guys, it seems like there's nothing in the phone. Let me check the Instagram. Bon peoka one. Sadaro. Let me check the Instagram to note what's happening here. Safe. Je sais bon. Comme dara mugono fano butsa phone yenyu gente fano se chane boss tikononge. There's nothing here. Kononge there's nothing here. Waskana cheater. Okay, so we're going through the phone. We're going through the phone. Okay, so guys, it seems like there's nothing going on here. Seems like there's nothing going on here. Phone is clean. The phone is clean. Tipo yako. Yeah? yangu safe. Iwe kulambe ne phone, chingobudisa phone, ngona budisa yangu wani. Ne baby. Aiwa, iwe chingobudisa phone, kausingachiti ukulambe. Phone sweet. Aiwa, Tuda phone pele sweet. Ntuda phone. Pesa bani mukutesere phone zvanasere baby chete. Chingobuditsa kani? Pay phone mdara. Man look. So guys, now we're checking the gas. Okay, tango check yo. It's very hot here. Inda mdara mtenga muri kusheka ne phone desu. This is severe. As many games amuru kuite. Many games amuru kuite. Why are you doing as if you are shaking the phone desu? Boom. Kwa namba dzisisi yangu kudzidi mfuni mako. Namba dzisisi yako? Usanyepedzeka udzungaira. Amaya, friend kangu aka. Sister yangu friend yako pakai. Mani uratidze ka, friend kangu aka mwana. Aiwa, tumufonera. Utamani sister yake pachiyo. Ni sister? Ndokori kanduchi. Twin sister yangu. Twin sister? Ndara ndatanga tungu izi yakufadi bro. Sikongoda mborambei. Ayo maya, hata ngozi ni friend ndikuudza ndi friend. Tumufonera tunoti. So utamani sister yake zvasingaziya. Mfonere. Call the sister. Call the sister. Nothing out of later. Call the sister. Guys, wambona machata nikasiri kumeka sense. Machata nikakanzi how are you? Uvanzi yesterday. Vanzi how are you? Vanzi southern chicken. Mfonere chizo. Wakaendeka. Put on the loud. Aiwa, nakuenda. Safuni ba loud. Ati muri mafriends here. Ikuringe. Isaba loud tone. Ku volume. Draw. Iyo, ikurira guys, singing. Saba naba come in greens. We are calling the sister. Hello, Shelley, tingosere kuya. Kuya kubine. Uya kapa kona hapo. Nei, ndani toskona zuva. Achingoyera izvezvi. 2 minutes. Naiwe, iya funke yamini ga naiwe. Chingoya 2 minutes kani. Okay, I'm coming. Alright, so fast. Okay. Alright. It's about go down there. So how period. The sister is coming. The sister is here and the sister is coming. Ni sister yangu pakai. Vanosutela vese pakai. Ina sana mbokuintroduce iwewe kune sister yangu. Ndikuudza. Wapana kachoni explain apa kuchikoro chi. Iwe ati ndonoziva masevhero akadziitera. Shona inomunetsa ndosaida aseva nechirungu. Shona inomunetsa pakai. Language anoro. Iwe. Shona inomunetsa. Apa ndekutrusta mufunge. Apa ndekuita zvemarriage. Haudaro. Man, you're tight again. Nambokuziva kuti chimbokura 19 But you don't need to
mayaza atingogaza nyika wangu ndiri mupesa wangu mandiri pabasa wogadzirisa marelationship here ndo nyika yacho yo nyika vanhu inombwa nevanhu nehunhu aiwa anditati kuyera ndipati mumafenziunogara pasera imberi pasera eh ndara pana godin pasera aiwa kunokunoenda yo guys the situation is getting Barnabas here. The situation is getting tense. It's going biblical. It's going biblical. It's going crazy mtwana wami. Sondara. Usadzorere kafuna kungaisa tatombopera. Tatombomiswa yekuti mimi murutora na sisters kawani. We don't know what's happening. Asina mbobata phone yako since danani. Maswiti chi, asikuda maswiti ako. Hicho yako munana yanyanya ndo. Amuna nyaya chi. Indo seshamwadi dzako ni uyu sinondira kids. Kuona mazisita kwazono. Unotopa mfoni mangu here wewe. Maya kana. Ruchive ne jamani. Amaya. Takutuzuzuna kane ruchiva kamkomanaka. Maya baby. Ona uchota uona. Ino anje uona ukaita achena ndigonotsa. Autsanda ngura chi apana kanjida to explain wapo. Unondinesa manje. Manje ukaita asha. Guys, we waiting for the sister. Jaru bogo. Apinino kan save ni ma love green. Iye vom save ni red. Ma green has. Sister yako nderu bogo. Ndiyo atushipa. Ona munhu angari muchi. Apana kanjida explain. I'm for it. Yo. Guys, it's going crazy. It's going biblical. The sister is here. Vane mune wakora mangani? 19. Mese mne 19. James Rizzo. Hi. Asema mix. Haribo. Same around. Haribo. Ko. Sei. Haribo. Posso trazer? Ótimo, mo pois. Sim. Vamos no pinzar num cara. So guys, sorry for the inconveniences. Because we are bike ranga just surana kulesa. Ndarabaya sha, ngoni siri melodi zona ndarabuda baya. Ndarabaya basa. Buda se, basa ngona muri pa video. Kukanaka. Services. Muna ukona mangani kwe? 2019. Oh. Okay, yapa napa tibude tun. So what's happening today is tripana hapa ni mkoma ni sister yako. Tripana hapa ni mkoma ni sister yako. Komne sister yangu. Urutozo uyimkomna wangu isa sister yangu uchiye. Iwe mkomna amis kwa munozoti ayo sisibedo nterera. Kyo nyatsunduzo chichikuitika. Guys. Utoskebera baduse ne sitonzo to mundo to inini uchindisa oropa kwa chinja kadaro. Ayo unonterera. Anondisa oronterera udaro. Aye waona chi hapana kana chikuona hapa. Iwo sitomborana na suzurana ni msikana uyu. Uyu akatonduza antu ore pesa antu ambosa makishasa makondomu. Udahura sana. Aye wapana konenda. Wona. Pasimira. Niye. Munko mnogo seko ari mkomnongo yo. Unoda ngere yaseko. Safana mtengera zvese ngo chichidanana sha. Chikyo. Asisanterera. It's going crazy. Alright, Mira, wait, guys, Mira, wait 2 minutes, guys. It's the first time that we're having Mira watasa kunondodedza komana rukusera vakakuta mhuriyu. Yapanapa. Guys, ndakuvunza panapa. Iweoka. Why you would not ask kana tuka one? About the West Patch my sisters. Ko vari kubva kupi kwasikana? Bro, waita uona man. But why are you doing that, my brother? Ona bro. Alright, Mira, hold on. Guys, the situation is getting worse here. My brother, ndakuvunza inini. Wait. It's okay, yaumire kana padenga. So wait. It's okay, wena. Ndakuvunza pana peni. Okay. Since we have 2 girls here ndika, yakuno kuyo side uno. Musazosadza na ropa. Iwewe unodani pakati pasikana tu hao.
ndo wada vese sibenzi yorushinzweyo ini nototi ndo ini kushiya manje don't roll out yanzi unotida tese zvakadaro atorara ndisicho anorara nechiko manje potochiko mira tada kupa option 1 but iwe uchirura ngomani mkomana wangu totomuda ko uchida ngomani ndingarambe munhu akandibvisa vichechi achindisa oro ndonzi nhasi ndamuramba. Guys, the situation is getting worse here. We have never had a situation like this before, ever since we started shooting. And manje parku pisa. And manje to shout how am I gonna handle this issue? And at the end of the day, we don't support domestic violence. Okay, we are okay. Let's do this. Okay, wait. Let's handle this nicely. Mdara, you should go to Zaipa Chokwadi. Aba mumfaro seleta munhu wada. So that musa waste time my sisters. Anditika. Yo kuone munhu wani kana waruda uyu wotorondra uyu kana waruda uyu wotorondra uyu because at the end of the day zvichakonzeresa tension ora pano pisa bro ndakashatere unyatsotarisa desu kasandite nezvandakaite zvino zvinini zvingani zvanokuite vakomana vakawanda mese munoita chiko apa ni sister yangu denge mwe munhu pamwe chete ni sister yangu here akutorara mese kati kudai mese mabeba iyo ndio katitsara imi musanisani imi don't fight aurifarira kufight kwande ushu andika which is je ari kuitisa vanhu shamari iwo how are we gonna handle this toita sei ndatopererwa guys and now I made a point yekuti I can't yo camera yo anemepo guys we are gonna yo guys I don't even know what's happening. I don't even know what to say, man. Yo, it's crazy guys. Vana vanovhura hombe vane mhepo. Anyways, Amana, please Amana, stop whatever that you are doing, man. Stop dating vana vadiki. Hanzi vane 19 zvavo. Stop dating sisters. Stop cheating. Stop doing whatever that you are doing, Amana. It's very bad. Mira. Okay, alright. Mira. Tell. Wait. Mira. Tiso venyaya zvakanaka. Alright. Wait. If I was you, sisters, I wouldn't fight for a guy. Wait. Mira munzwe. What we have to do now, we want to handle this story. Mira zvakanaka ndika. Impimi mese I would advise you kuti musiyane mkomano. Nekuti mkomano kana chakataka. Ayo mkomano ndisikusiya. Samari, yoga now we have to select munhu wani. Kwa ndiri vakandida vese. Now we have to select munhu wani. Wakachinyenga semudhere mkomano. Alright. Let's handle this nicely. Akatanga unyengwa ndiani? Ndini. Alright, Mira, Shamari. Alright, Mira, Shamari, iwo wakatangwa dana nana. Tara kufunza mifunzo. Watangwa dana nana. Bro. Yetaure. Watangwa ndani ngo. Mira, wait. If I am to give you option to select one between them, which one would you select? Bro, pano pisa. Okay, so uru select ako uthi uluza bese. It's better. Yeah, zitori nani. Marinska, wait. We don't fight. Wait. Komna kuisa 2 years dzangu yewe. Aundiudze zvekutanziya udane. Vangana komna ndopfuura ndosiyewo ndinewo. Ayi udane nesu ndatodane wewe. Madando meeting mnoso zvakadesu ndinomuda mkomane bono ntrasa desu. Hanzi wait. Hanzi charze zvamuri kuda. Hanzi muda kudanana ne kana kuti ndokuramba imese. Yeah, hanzi sarudza kuti mondida mese kana ndokuramba imese. Okay guys, so panapa finally we have the first couple kutabarika at 19 and I think ndo zvapasiswa nemhuri vati vadodanana nemkomana vari 2. Mkomana ari kuti unokwanisa kudanana nawo vese.
bro siyana nazo wautongotraversa hapana option ndotravesa ndingatongoplan yeah hanzi ndidzorere mumandara ani zvinhu zvadina zvinongoitika at least amsungise at least simbori 9 ndotofara kutora nomusaida nemusikano yako zvinhu zvakadaro kumira ndisikusiya manje guys, the situation here is crazy. I don't even know what to do. I don't even know what to do here. Everything which is happening here is crazy and zvakaoma. Anda kunotaura kuti mwana mudiki kumapurisa. Anda kunotaura kwandirepa. Aiwa, ndokunga ndaudzwe ndokudai meso. Aiwa, hani wewe. Iwo nzondaripa yo. Afunzawa kuti dini. Rugasanyika. Kangani yo chikuregera uchindihurira kangani. Naso zondoni muremba medu kangani chikuhurire. Ndodedza team this. Boys, ndodedza kumanera. Guys, thank you for watching the video to the end. Please make sure you like, comment, share, and you subscribe. Guys, this was the situation I said I'm going, guys. Anyways, guys, they are saying they are 19, they are old enough. But stop cheating, man. That's all. We had to cut the camera because we could discipline committee of our own face out. But I say shout out to you. And then everything is sorted and send it now. Anyways, guys, thank you for watching the video today. Please make sure you like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel for more content. Don't forget to support the sponsors of the video. Don't forget to like, don't forget to share. Peace out.